go through the program, I'm gonna introduce to you King Onjo as he comes up on the stage to rock it with one single track. Feel the vibes, feel the touch. Sawa. Up to the hook. Ambeni muno wamware. Hai, atina nyaya yekutaura zvakawandisa. DJ batidza ngoma tiye. Afie temba tenda hadi body touch. We are paradandem. Why I say? Dino the King Onjo. Panda we matune. T-levels. Tatigare tichina mata Jesu Kristu. Tisatengeza upenyu pamasatanisti. Iwante izvichaita po. Zvaunozviita ndatino. Tisatengeza upenyu pamasatanisti. Tigogara uchinamata Jesu Kristu. Iwante izvichaita po. Zvamunozviita zvisipo. Zvamunoda anokupachadza. Mumwe wangu garo chimutsvaga. Usaite zvinhu zveutsvaga. Semasatanisti zvisipo. King Onjo azviramba atino. Zvinhu zvemasatanista zvisipo. Mumwe wangu ndatino. Afie temba tenda ndatino. Ngatigare tichinamata Jesu Kristu. Tisatengesa upenyu pamasatanisti. Iwante izvichaita po. Zvaunozviita ndatino. Tisatengesa upenyu pamasatanisti. Tigogara uchinamata Jesu Kristu. Iwante izvichaita po. Zvamunozviita zvisipo. Usazviite zilluminati. Mumwe wangu uchapinda pati. Usatsvage mari nemushonga. Chingogara uchitsvaga chacha. Zvaunozviita zvisipo. Asisipo. King Onjo azviramba atino. Alright. Trust me, you just left the stage just like that. Oh my God. I'm sure you still wanted more. You still wanted to feel the song. You still wanted the, you know what? Trust me, the message behind that song is sour. Just be patient. Work hard. You get there one day. Don't just do the shortcut way to say, hey, I'm a zillion, I'm a trillion, I'm a million. I was easy. Why is it? You know, I would be patient.